Wakapinda rini pa wale mwezi mishano mwezi kutanga wakabadala wepiri wakabadala wikatu wakabadala wichino wakabadala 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 isi mbobadala shunu shakati wanera mama chato milani jine maria rini ya iwa mudikani charisa suwele chengi jine maria rini jine maria rini hakuna jine kunda meko hakuna jine kunda mrae Chino mani wewe wana kupiku hii. Nengeri ya wane. Mani wewe wana piku. Saka wako chisama na iwe. Wasi yako ni kuwema. Mama pesa wako chisama na iwe. Mama wako chisama na iwe. Mama wewe wana kupiku hii. Mama wewe wana kupiku hii. Mama wewe wana kupiku hii. Waripo mama. Hai wai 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 wai. Hai wai wai wai. Anjiti muna wana henyo. Maka pinda pano pambarini. Wana yono para matiro. Maka pinda papa kata hereni. Wana iwa na mbora matu. Hai wa shaka wama iwe. Mantani boska. Na iwe mairu mburi pwere. Muno chengeta mbwa. Muno chengeta mbwa pano. Muno chengeta mbwa pano. Mune mare kuchengeta mbwa. Anjiti muna wana shunaita wana venyo hele pano. Mairu mbi mburi pwere. Na uyo sura mari yangu hereni. Wana venyo wano para matiro. Maka shika pano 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 kata hereni. Aundu uto kuta una mari. Uta na hereni. Uta ukara pano hereniwe. Unaona ukara pano hereniwe. Eh. Jibe mari yangu. Jibe mari yangu. Jibe mari yangu izvezvi. Jibe mari yangu izvezvi. Unobasa tabatere kuzvara. Muchizvara pano. Makapinda mbama mangu makanda here? Unishuwa here? Makapinda kuti dzvangu makanda here imi? Noga musina makarenda. Noga musina mafoshoro. Noga musina zvese izvo. Iri basa rakakwanwa na baba zvanje manje. Haudaro mudikani. Haudaro. Makapinda mbama mulo makanda kaiwe. Makapinda pendi yakanaka. Tsirirawo nemutoireti. Una mutoireti makwiwe. Wakapinda mutoireti makanda here iwe. Wakapinda makanda here mudikani. Inda uchibata imba rafu iwe. Inda uchibata imba rafu usingabhadhere renti. Nyaroba daro. Mantari boska, maro popopo, mari barabarosana, mari bebebebe, jibe mari ema, jibe mari renti iwe, jibe mari renti iwe, jibe mari renti, mwedzi wapfuura, mwedzi wapfuura unabhadhara iwe, mwedzi wapfuura ukabhadhara iwe, tondiomera, tondina kana chinhu, zvakaomera munhu wese, zvakaomera munhu wese, come out, come out, come out, kana mari, come out, come out, kana usina mari iwe. Unako, unako, unako mama. Ndio kupi mama? Asiende kupi? Yero kada. Yero kada. Mudamba mangu. Haune here kana hafu iwe. Haune here mari iwe. Haudaro. Haudaro. Mumba mangu makazara hungwanda ngwanda. Makazara hungwanda mana. Usanyepere. Usanyepere mudikani. Haikona kutamba nepfungwa dzangu. Usanyebe. Usanyebe iwe. Iko zvine une nhumbu. Nhumbu ichabhadhara mariane. Ichabhadhara chiyewe. Usanyepe. Muka ipapo. Muka ipapo iwe. Muka ipapo. Muka. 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 Mudikani. Wazviona kuti unoriva nhema. Wazviona unoriva nhema. Fonera murume. Fonera murume wako. Fonera murume wako. Ndina mari rent. Hakuna chakadaro, muna munharaunda, tinovaka dzimba dzedu, nemwoyo unoda, toisa dzimba munewspaper, mufona moga. Handina kuteera vanhu ini, makandifonera, mwedzi mitatu yadarika, makati munoda imba, munoda koteji, iri worth 50 US. Maiwana koteji, hamuchabhadhara mari paya, ini moda kuti ndiite rombe renyika here, moda kuti ndiite munhu akashata here, fonera murume wako. Murume wako akauya akapfeka tirauziri nemuponi ndikati murume uyu ane mari yekubhadhara renti ima hamuna henyu mafoni akavira mumvura havana havana kana foni izvezvo murume wako akandifonera akautaona advert munewspaper akati hallo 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 ndimirondinozibaba rumbi amurasha vakataura neizwi rakakora vakataurawo vakati vanoda imba vanoda imba vane mhuri imwe chete nemwana mudoko nemukadzi akazvitakura ndakati aiwa uye zvenyu ndine kotechini ndokuuya mugara mubhadhara mwedzi mumwe mubhadhara mwedzi mutatu iko zvino mareka nemari fonerai murume wenyu ndiri kudzoka hakuna zvakadaro.